Mandikuadza kubvira mumusoro kudungu zvese. Mandikuadza kubvira musoro wacho waigara wakamutema iwe. Musoro wangu ugara uchitema ere. Musoro wangu ugara uchitema ere zvaita wake iwe.
bwana uti kadumbu ritikwata ere ndenda uchasabata nhumbi we ndaida kuti asabata nhumbi inomakungirwadzisa nhumbi rangu mori zvimbisa ere nemori kuwadza nhumbi rangu ere ndada kuti kana chirakarorwa asabata nhumbi adzoke kurume kwache koko mwari wewe vanopedza zvese mandikuwadza kuitira pamusoro pachesi pachesi mandikuwadza pachesi ndadzoka ndasarenda kana nekuzvipatara kwangachenda ngachirega kana nekuchipatara kwangachenda ngachirega kana nekumaprofita kwangachenda ngachirega zvese izvo ngachirega sunungurwa pano uyo mwana uyo ndinotenda angu ye midzimu yake yacha kuti asunungurwe mwana uyo zvarambirana naye zvandandichida pamwana uyo zvarambirana naye andabvisa zvese zvandandakaita chero kumazamu kubvira wese munhu wese ndandakamuzadza kuti chero paanorara angachitambudzika kurara kwake angachitambura chero kurara kwake achitogosvika chero pakuchema kuti ndakatadza asi ndiri ndakamugara zvinonyadzisa nehama dzoziva here kuti ndini ndaikonzeresa mwana ako kodhanaimbonyepa kuti ndibainini wacho kodhanaimbonyepera kuti ndibainini wacho ndichanyarira paikona mwari ndichanyarira paikona jehovha ndoyarira paiko nai mwari ndoyarira paiko naiveduwe zvaipaita izvo ndoyarira paiko makaomba sando dzenyu ndakutadzai kubudisa zviwa zvese zvandadakaisa hachafi ndini ndichatotanga kufa ndini tototanga zara mwana mutsvuka akarira mwana kunzwa kuchiva mwana kutemera kuodza notsitsi neutsinyi batemejese As dundunya zvaita ndizvo gogo zvaita Gagara kugweru patemuya zvaizika maini apatowa pamusoro saka wakuziva iwewe zvakatanga sei paunga wakutanga kuziva kuti nini ndinondoona wainzwei pandakatanga kuona patangira zvakatoita zvakatotanga takagara muimba mambuya akambo wachivapeni ndaitanga chiona chichiita semunge mwedzi watinoona padedu saka ndinokusaziwana vitu ndatoti andikuona jesu akagara pamwe jesu ari kutinyararidza jesu ari paasanyararidza saka vanhuvavonyararakuti ndichinyaraaaaaaa ndichipa masaini ekuti nyararamba pachitaurwa pachitwa noisi ndairohwa mumusoro ndaizwa kurohwa mumusoro kana ndarohwa mumusoro ngorara pasi ndaizopepuka vaivaone vanotoona usingavaziva soona chichi nike mwedzi totangira ipapo ndikuona jesu akagara pasi uchiudza vabereki ndazoramba
zvichiitika kudero ndada kuchiratidzwa zviri zvikiti nezvidhori kana kuya iri mhepo ichivhuvhuta chine kupenya kana yasvika pandiri futi yainotaura besemu kuti usanyaradza mheso ari pauri asi wanyaradzi wakanyarara ndaingopa masaini kuti nyararai kana mukaramba muchitaura ndairohwa ndowisirwa pasi ndawisirwa pasi kana ndawisirwa pasi ndotorara pamwe zve1 hour hanzi ndo yandaigona kurara ndobva ndozomuka asi ndichimuka musoro une uchirwadza zvadero zvichingoramba zvichiitika ndaingoti pamwe tichafamba tiadii ndotomboona mabereki maraini achifambawo nevana vavo ndichiti pamwe mai achafambawo ndotombondinetsa kuti sei pai asingatofamba baba munhu womurume ngomai asingati kufamba ndotorohwa zvikaitika ndiri kuchikoro kuya ndotorohwa kuti sei wanga wandinauratidza maticha uri hure nenhazoti ndaigona ndisaseka mapendi aitoshaikwa mapendi adatomatengerwa nabamukuru vangu aitogara muparendo akashaika zvavo 2022 ndoaitengera mapendi otumira kuvashandi vavo atumira kuvashandi vavo vashandi vaizoita kusvitsira kuchikoro kwandaiaaakuba ndasvikarawa mapendi aikuba ndopapfeka pamwe zvine 2-3 days mamwe acho nesa ndatombomapfeka ndozoona adhamba mamwe acho atorine ropa pakati ndotoshaya tiko ropa rabvepirisa ndatomboziva chinodzikenda kupiriodi chii zvadero hadazosvika pakuzozviswa nevamwe ndakuzwa chiti ndingaita kumwedziwe ito handatombotasa mudenga chiti asi mwedzi uya munhu anoenda kumwedzi mudenga uno pandakazobvunza shamwari yangu chichiti kokuenda kumwedzi chii ndobva toti iwo unoti kudzata uzwi chinodzikenda mwedzi zvikanzi kubuda ropa ukudii pandakaziva izvozvo ndo handatorangarira kuti ora ichi mapendi angu aya ndosakaaaikati akubva nhasi handichamapfeki chero ndasvikaneko kuti dzimwe manada kupota ndichimasuka muwestin netambo kujamba kuyandikwane kujamba kuyakwane saka kubva zvawakatanga kubva zvawakatanga kuziva kuti inini ndakurwara asi urwere hwangu amai vangu havasi kutora action kana baba wakatanga wakuziva wane makore mangani kuti unyatsonzwa kuti ndinege ndifambire ndege ndakatanga 2017 zvinova ndinatine 19 years ndakanzwa mai nomwe mukadzi wokuraiti kumusha uko vachitaura vachiti mukadzi uyaiudza mai nezvekuti pana madzibaba ndakatombonzwawo kwanyika uko vanobatsira madzibaba ivavo vanogona chiri kugopa kutisenda imboendai nemwana wenyu tiwa zvinhu zvanyanya kudherera mwana maindobva ati ahora achimirai tichaona baba acho kana auya mukadzi uya akati musamirira baba acho imi muri mai endai nemwana tikanzi ahora ichi ndiri kuzoenda naye takatora ndokungadzirwa kwanaita 2 months pasina kufambwa pasina kuita sei ndakazoenda nerweseri mukadzi uya mai vasingazivi ndobva ndandosvika ndikazezera mukadzi uya ngati ndakanzwa muchitaura namai zvakati ko madzibaba ava vanowanika nechepapi ndobva ndipa madirection andobva tonyora pasi ndikati ahora iti mari yebhasi ndagara ndinorima muriwo kugadheni nenzimbe pandichatengesa muriwo mari yandinosipa mai yechigayo nekutenga mafuta mbandichawo wana madhora ndichiviga pasaiti kuitira ndiende kokonoti baida transport ndaenda yakasvika friday ndakamukira kuenda kugadheni ndamukira enda kugadheni ndichiti ndizame kufadza mai kuti vasandirampedza kubuda ndobva ndandodiridza kundodini ndatodzoka pamba ndakaenda suka ndadini vamwe vana ari kutotamba zvavo ari kudini kati aningozvitsvage zvadero ndobva ndati kuna mai ndanyimbokumbirawo kumboenda kwatete zvikanzi kwatete kundoita sei ndikati kungondoona sezvo vaiziva kuti panoenda kwatete kundogona kudzoka ndine zvimwewo zvandinerapiwawo ikoko plasi vaindikururira hembe dzevana vavo ndapiwa waejeke enda kwatete kuya ndakati regai ndigeze kana mai mukagezera kuenda kwatete enda ukadero ndatoshamisa kuti ndatirega ndichinje hembe zvikanzi unochinjira hembe enda kwatete anangoti mwari ndinoziva zvandiri kufambira zvokutarisa vanhu kuti vachandiseka murodhi ndezvimwezvo ndobva ndafamba ndobva ndaenda ndakandosvika murwizi rwandaiyambuka ndikasvika nekurwizi kuya ndakakwanisa kupurura makumbo angu ndichimakwesha nejecha remurwizi ndobva ndacheka malemoni anongowanikwa pese pese kumusha ndobva ndazora makumbo ndichiti asacheneruka zvadero ndobva ndaenda kwamadzibaba kuya ndandosvika kwamadzibaba ndakangogara ndokunga pamadzibaba pa zve 10 minutes ndobva ndatosimudzwa ndikati mwana simuka
ndobva ndasimuka ndobva vatanga kuimba madzibaba aya zvikanzitaura kuti wabva kumba uchiti uri kuendeki ndikati ndabva kumba chiti ndikuenda kwatete ndobva vaseka madzibaba aya achiimba zvikanzi zviri pamwana zvakaoma itai kuti mudire mwana mbiya nhatu ndikati madzibaba mukandidira mbiya nhatuko kumba nondosvika ndichiti ndatota nei zvikanzi aushaya zvokutaura unotozviwana enda pana zvavanokuita. Samadzibaba pavakati zviri pamuri zvakaoma vana here pavakataura kuti chii chiri pamuri chakaoma chacho chainzi zvakaoma havana here zvimwe zvavakataura? Baba vakabva vandinamatira ndobva vangoti nomboi kanda kumba imwe kanda kumabvazuva imwe ndoda kusvika uchikanda pamba nangosvika pamba saurati padambudziko havana here zvavakanyatsotsangura vakatsanangura vakazoti vabereki vako ndoda tiwauye pano vauya vega vabereki vaya nokuda kwekudaidzwa nemuteuro uya ndakandosvika ndikanamatirwa namadzibaba ndakaita zviya zvokubatwa musoro ndobva ndawisirwa pasi ivo vachizotaura utaura kuti hanzi pano buda zita remukadzi womunhu tingati wakawisirwa pasi reka ndowakabatwa pamusoro ubva wawa pasi wega ndobva ndawa pasi saka ndobva ndapabuda zita rekuti ndini eme munin'ina mukadzi womunin'ina wababa ndo zita rakabuda ipapo zita remukadzi womunin'ina wababa ndobva vatoti saka ndobva vandosvika kundotukana kumba kuya vandotukana kumba zvandotuka mainini aya mainini pamwe achidzokera kumba kwavo ndonzi teera kuvanhu vako ivavo mai vakutaura ndi mainini mai vangu nyakutumbu kura kuti vamwe vari kunzwa vanenge vachida kuzoziva kuti nyaya yatangira papi nekuti nyaya yatanga yatangira pakati kura kuti mutati amai venyu vekukuberekai kureva kuti ndovaindidzinga pamba onorara kwamainini vouya kunokumbira ruregerero vobva vanoenda vanhu vaivai panoenda mainini uyo osara chitodzienda futikera kuvanhu vako unoti ndingatongwa pano pamba ere ndotorara panze ndotorara zvina kuti mvura iri kunaya ichitopenya ine mabhanang'ana ine mheni asina asingaro ine mheni dzimwe nguva ndiri mujinga memba ndairara musaidi memba ndomandairara saka vakazosvika pakupumhana ndobva vapumhana uroyu zvekutosvika pakuendesana kudzokera kwamadzibaba kuyave kwapa munini newekumba zvikangondobuda semu ndobva patogarwa dare futi kwasabhuku zvikanzi ngakuendiwe bhechinafu taenda bhechinafu kuya ndobva zvangondobuda semu izvozvo kuti ndimainini vava vari kukonzeresa asi pandaifamba ndega kureva kuti mimi muri kuti naamai venyu hamuwirirani hatitowirirani ndezvefeki izvezvi zvakatanga sirini mai kutobvira ndiri mudiki ndiri munhu mai chechawe kutobereka kutumbura mukoma ndinezvi kana riri yainima mukoma kana zviri zvipfeko ndandisingatengerwi mukombo ndaitengerwa nababa saka iyo pane pamakambotaura here muchigara pasi vachikuudza kuti nyaya ndikakuvengera kana kuti chavakakuvengera kana pane chamakamboita here chakazosakisa kuti mimi musazowirirane navo? hapana kutaudzana kwataita asi kuti ndo vaingondituka nemashoko ndakutonzi nevaroyi vako munozivana enda kuvaroyi vako kubvire vauti kwamainini ikoko enda kuvaroyi vako kurati mimi makakura muchiwirirana namainini mainini muning'ina wavo here kana kuti vaigara kugeru mainini pakuti kadzi womuning'ina wababa ndozozvibata maprofita ndaudzwa kuti ndo vanga vaonekwa kuti ndo munhu ari kuda kusimudza musoro pamusaka pekuti uyara asi havasisipo kuti mainini acho akatombondirwira mamadhezi ndatonzi bhegi rako nei ndiri kumusha ikoko ndikasvika pakuendeswa kunzvimbo kuZCC kuya ndikandogara ikoko ndapa kuda kuti ndichindonamatirwa navashe ndakabva vakabva vatanga kupopotera vekwamainini vachiti mwana uya makamuendesa kuchichi aizonobva tatoona kuti izambuko rari rotoda kutoitika iyo vaona kuti zvaakuda kundonamatirwa nokuti madhezi andakaendako vashe vacho vanga vasipo vaitonzi kune kwavakatomboenda ende vakatora temu vasipo vashe mumbunge muno dzinenge 3 months ndichigara vasipo vavanga voda kuzoaembuka vanhu vatoti tazvitadza matanganda amo zvese aita sei asi zvatadza takuda tamboonekwa navari oda ndatsvagwa kuva havainzi vashe ndivane wamukuru wechechi saka ndobva vatoona kuti pamwe vakatanga kupopota achituka kwamainini vakasvika pakuzotuma vandaigara navo kumbungotangwa naye mudzose kuno isu zvinozototiurayira vana vedu kuno tozotourayirwa vana vedu nokuda kwezvinhu izvi ungadzokesa kana ndakangozosvika pakudzokera saka pamwe vari kuteerera nevari kuona vhidhio vanogona kutadza kunyatsonzwisisa nekuziva kuti muri kuti vanogona kutiuraya nekuda kwezvinhu zvingava zvii zvinhu zvacho zvinhu zvacho zvinoya zvakaita kunge zvikiti kana kuti kureva kuti naida tidzosikerewo mashure pembichana padambudziko renyu ramunaro tisati tasvika kuti zvinhu kuti dambudziko renyu vangada kuziva kuti dambudziko racho zvii
zvinochitika pamuri chaunonzwa kuti apa chamunonzwa pamuri wakuda kuona unonzwi ndinotanga kutoona kuti zvinhu izvo zviri seapo apo pane unongochiona chii zvakaita kunge zvikiti kana zvidhori zvinoya ndongozviona kudai kana ndachitaura nemisi matauriro atiri kuita ndichatokwanisa kuramba ndichitaura ndotobatwa nyama dzangu zvinenge zvichifamba here zvidhori izvi kana kuti zvinenge zvichitofamba zvichitouya kwandiri ndotoramba ndiri zvandiri kana ndakagara magariro andakaita handichakwanisi kumuvha kumberi kana kutaura kwandiri kuita ndotonyarara ende izvo zvikasvika chero vanhu vese vari kutaura vazvidi kunzwa vanhu iva vachitaura zvoti nyararidzani vese vari pauri asi vanyararidzi wakanyarara ina ndichakwanisi kushama muromo kuti nyararai saka ndobva zvinowana pawa rokundirova kuti ausokwanisa kunyararidzani vese vari pauri ndobva ndawira pasi asi kuwira pasi kwanoita handikuzivi saka tame yandinozobatwa navamwe ndawira pasi ini ndinogona kuradzikwa nevanhu vaya vandiradzika ndogona kurara hanzi kana zve5 to 10 minutes ndakarara zvinongosiyana maminutes acho ndozopepuka asi ndogona kuzopepuka ndakune imwe nzvimbo pasiri pazvaitikira zuva raratombetika ndiri maoke mutauni muna Julius Nyerere asi ndakazopepuka ndakujoina city kuya manga maenda sei ndakaenda ndichida kundotenga chikafu grocery nemari yangu pandiri kubvunza kuti zvakatikira maokei makazopepukira makumwe nditozivi kuti zvakandakangozviona kuti izvo asi mune mafamba mega ndobva ndinotofamba ndega nokuti handina ndinogara ndega hapana zvakatanga mune makore mangani zvakatanga ndine 9 kusvika izvezvi ende pana ne9 izvi zvazvichiri kuita zviri nani badika ino zviri kuramba zvichiwedze kuti chero ndakarara chaiko ndinogona kuzwa kumbezwa ndokandirwa uko kana ndakarara nesaidi ndomanikidzwa kurara nebvumbu zvokuti ndoroera nhengo yangu kanokana kuita katatu kana kasati kakwana katatu handikwanisi unongochirora nhengo yako pasi ita seichiroerwa pasi pamubhedha ipapo kana kutozopepuka ndaa pasi pamubhedha kuri kuti zvinhu zvinechirara nemi kana kuti munenge muchinzwei ndotongoziva kuti pane zviri kutoitika pa kumwe kwese ufunga vamwe vanenge vachiteerera vanenge vada kunyazoziva kuti zvii vanenge vada kunyazoziva kuti zvii senge mati ndinge ndakuziva zvinenge zvaakuitika vamwe vateerera vanenge vada kuziva kuti zvii zvinenge zvichinyatsoda kuitika zvii zvinenge zvichiitika kuti muwane kuita se kubatsirika pane zviri kutoitika panhengo asi kune umwe dzedzimwe nhengo dzese kakuna asi munhengo munhengo chete nondotomuka nhengo yacho ichitorwadza chero ndienda kubasa tinopfeka nainifomu asi ndinotogona kutomonera zambia ine ichitorwadza zvokuti ndofamba semunhu aya nemaronda pamatenga asi pari panhengo pari kutorwadza pachipa ndotomonera zambia yacho vanhu asaona kuti stepu yandiri kufamba panai asi kuti ndongozotenga nekuda kwebasa racho randakapuhwari kuti hatinaro kurwadza zvokukuvara here kana kuti kurwadza zvokuti pane nyama inoita kurwadza nyama ine ichitorwadza nyama kutongoiguma kudai nyama yacho ine ichitorwadza saka izvezvi tichitaura kuti uzosvika pakuuya pano musi wawatanga kufunga zvokuuya pano pane rimwe zuva rawakambodonha ndakatombodonha nokuti kubva musi wa25 Juni 25 Juni pandadirectwa nadhokota vana ndichitaura ivavo dhokota vakakudirectai kuti kudi vakanditi zvinhu zvako izvi ndoda kuti umbondozama ikoko kana wazama ikoko paunozodzoka kureview wondiudza kuti zvakawandosvika wandione kuri kuti dhokota ndovaikubatsira vachiti zvinhu zvenyu izvi hazvidi zvichipatara asi dai mambosvika kwasekuritasvi ikoko mondoona kuti zvinofamba sei kana usina mari ndinoziva kuti vanogona kundokubudisa patv yavo unondovataurira nyaya yako vanokwanisa kunzwisisa kubatsirawo neminamato nyaya yako yandisiririsa zveshuwa nokuti dhokuta ndakangotanga kusangana nawo kugomo kusali mugabe ndikasangana futi zvenavai pamapetime refu tichingosangana ndichingoramba ndichina kuchipatara. Saka iwewo pawakabva pamusha amai vako nababa vako vakati uri kuenda kupi? Vakatoti wakurisa uchasisenzii baba zvavakaita ndakaya muno Harare ndichiti zvikuya kubasa rikushanda mumba ndoba zvaitika ndinoapa ari manheru saka ini zvakaitika manheru dzimwe nguva ndogona kusaziva kuti pane zvatomboitika asi kuti musoro unogona kupotera nekurwadza kwaunochiita marwadzirawo akasiyana naye ekutemwa nemusoro kuti pamwe ndatsva nezuva kana kadi zvakatosiyana saka ndamuka kuseni ndobva vatondiudza kuti iwewe chitoita ubhizi zvakaitika pano manheru izvi zvinotityisa tafonera mai vako asi mai vatienda kuna baba asi hazvatishamisa kuti mai ndimai vako here wane zvavatidaira vati hanzi mwana enge asadzoka kuno kumusha fonerai baba vacho vauya amutore ndo varimo muHarare imomo ndobva tombobvunza ndimai vako here ndikati ndimai
ndobva ndabva ndapiwa madirection ekinaona baba ndaendaona baba kuya saka pane munhu umwe anonditevera aipota achiuya achiona baba achipota achiuya achiona baba maoff days ake akasvika pakutaura kuti hanzi handifambidzani nembwa iyi achitaurira mashamwari ake kuti handifambidzani ndonganzadzi nyaya inyanditaibaba baba ndobva vatoti wakutarisa mwana wangu kuya pano kuzondiona saka mangwana kuchidza ndoda kuti zviri kwauri kuti wondowanikwa kana kuti wozvifamba wondoshanda basa ndikati kundoshanda inga ndazama wani zvichiramba kundowanikwa kwacho ndowanikwa sei baba vakati ibva pano pamba neshamwari yavo yakati urimbwa nekuti mwana musikana anonditevera akati handichakwanisi kuya uzokuonai baba nokuti uyu ari pano muning'ina wako ndiye akaramba kuti ndiye akati ibva pana baba nokuti hasi kukwanisa kuya kunoona baba iwewe uripo aiudza amenoti aiudza baba here kuti handingakwanisi kuya nokuti uyu aripo saka baba ndobva atoti uri kutadzisa mwana wangu uya uzondiona pano nokuti wakagara pano saka zviri kwauri kuti wondowanikwa kana kuti wondozvishandira ndobva ndabuda ndobva ndakangotanga zvokundogara ndega ndisina kana gumbezi ndisina kana chinyi ndisina kana pokutangira asi ndotozotendawo akazondiyamura hapo ndakabatsirwa nepolisi yepasaiti nezbc ndiakandibatsira nanhasi vanhu vanombozama kumira neni zvavo panyau dzekuti urarame dzekuti ndirarame munhu wani zvake airimo zvekarapia but handinotovatenda maiwa saka mipapfungwa yenyu papfungwa dzenyu nemafungiro enyu andi zvamunofungawo mimi pafungwa dzenyu mungati chii chakakonzeresa kuti imimi namai nevamwe vese nevabereki kuti muzosvika pakutadza kuwirirana nekutadza kuonana ndongoona sokuti pamwe zvavaida zvacho semaudzirwa ndetowo maprofita kuti zvavaida zvakaramba vanenge vachiti chii maprofita aya pamunofamba vanenge vachiti chii vanotaura zvakasiyana siyana vamwe vakati hanzi uri munhu uya waida kunzi unge uchibudirwa nemudzimu mudzinza menyu vaiona kuti tinozokwanisa kufumurwa nemwana vamwe vakataura kuti vaizoona kuti vaida kuzama kupfuma kana vapfuma iwo wobva warwara njere wofamba uchirwara uchipenga njere saka vaizoda mwana saka izvezvi kuti muuye pano zvamakadirectwa nadokta kuparire nyato baba vako namai vako vari kuzvigamuchira sei kuti muuye pano ivo vatombozviti madirection andakatombopiwa nemadhokuta kana vandakazoudza baba mushure menge tati vamugodhikizoya kunomuti vati ndakadirectwa nadokta ndakangotanga kurota dziri hope ndichioneswayo baba namai vachinamatirwa ndingati ndakarota kuri kumusha tichienda kugomo neshamwari yangu kuni tiri mujinga megomo ndobva tarwirana neshamwari yangu kuti handetotsvaga unu kwanje ndobva taenda kwandaitaura taenda kwandaitaura ndatasvika pana vanhu vainamata ndobva vatidaidza kuti vasikana uyai pano nechemwoyo ndobva ndatoti handine tokudaidzirwa ino zviya adero ndobva ndanzi ndoda kuti uone vavengi vako vachisvika pano ndoda kuti uvaone vega vachisvika pano ndobva ndaona mai nababa vachisvika ndakabva ndatanga kuwanda mukati mevamwe ndichiti ndoda kuti vasazviona kuti ndiri pano vasvika baba vakangosvika nokuwisirwa pasi baba achiwisirwa pasi ndobva vanzi taurai zvamakaita pamwana taurai zvamakaita pamwana ndobva vatanga kudedekura zvese kuti ndakazodai ndikadai mai ndobva vabvunzwawo ndobva vati mwana iye amboya pano achitsvage inga zvati ari kuenda kuuniwani vanhu ndobva vanzi rambai muchinamata vanhu ndobva tanga kuimba achiti ndinoramba ndichinamata ndakabva ndapepuka hope dzodzo ndakabva ndanzwa muraini mandinogara imomo vanhu vachitoimba rumbo rwokuti ndicharamba ndichinamata saka zvakabva zvandibata pamwoyo makarota muchirota vanhu vachiimba muchipepuka mamamukawo zvechokwadi pamachokwadi vachiimba ende zvazvane time ndichirota ivo vabereki vacho vachiita zvavari kuita ende kazhinji zvandinorota zvacho ndoona zvichiitika ndoona zviri zvechokwadi ndogona rota zviri pamunogara mega imini makabva kubasa kana makarara muri mega zvakakubatai usiku munoita sei ndinova handitozivo ndongototungamirirwa namwariwo ndimwe ndotongoona kuti ndimwari vanomutungamirira nokuti pane vanogona kutoudzwa tozobvisa hembe asi pana zvotokubata tosabvisa hembe idzodzo pawana munokuziva sezvaunga kuita pana vangukurura hembe kana kutori kumba kazhinji kana kuri kubika handitobiki mazuva ese ndotobika zvapo napo nokutotya kuenda pamoto pacho nokuti pane rimwe dhera ndakatobika raisi ndikazopepuka ndadya raisi asi raishinyira zvakandibata richishinyira kuti ndizo ndakazobika supu ndakazodya sei ndakazopepuka kuri kuma-11 zvinhu zvaitika kuma-6 ndikapepuka kwa kuma-11 ndakatorara pamubhedha asi dho rakashama zvoti dai iri mbavha yakasvika irosvika raisi matodya raisi ndinoradza ndatopakura mupeti asi ini mudumbu maitonza kuti ndine nzara
ndatonda nenzara kana kuri kugeza ndinotoomba ndinotongovhara dho ndotosvika kuenda kubhathi kuti ndinogona kubuda ndakashama saka ndotokiya dho ndozvivharira mba. Saka zvokuti kuwirirana namai vako nababa mai kuri kuve nyaya yapatorina here? Hapana, chero ndikasangana nawo izvezvi vane vachingofunda nhau dzemari vane vachingofunda nao. Ndakambosvika pakuvatengera masutu ndomakenda kushanda ndikati mama vachaita izvezvi andobosama kuenda kumusha pandakatomboenda kumusha 2022 ndikaenda ndakagadzira 90 kg regrosari ndikaenda nehembe nechii zvandakavaitirawo zvakasiyana siyana. ndaenda ndaangotambirwa musi wokutanga ndowandakatambirwa nemuvharo mangwana acho ndotoona miromo mumunhu ndakutotumwa tichidzokera kuharare ndotoona maekina ndakutopiwa ndakatozopedzera ndandorarira kwatete ndanangoti ndoda kundorarira kudhuze nekubhazi